Kopa kanaka here naita international correspondent kuchikora kudaro kuleza kudaro hanzi kudiniko. Munyika mune zvakawanda. Munyika mune zvakawanda. Tinenge takatakura muzukuru. Nyika yakatakura. Nyika yakatakura. Si chaitika. Ndogara ndichikuudza kuti masiku kutsuka kwakaita pasi zvidhaka asi madrugs aya. Kona zvakawanda. Munoti kudigira ziya? +263. Inyika yedu. Yes. Tobatiri. Ichokwadi ichocho. Makababatira ikonasi. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Tinoona mari chifambidzira dzimwe munotirangaridza chikodzero zuva nezuva tinenge chibura itsva dzinenge dziriko. Ndakataura nyaya yekubocha kwamarange. Yevanhu vakapomerwa mhosva yekuuraya munhu mushure mekunge ayo kuzotenga imbwa pamba. Vana murume akubuda nembwa pamba ndokusangana namai vepamba apa. Chinove chiredzo chakaratidza sekuti izvo baba vanga vasina kutera nemhuri kuti vatengesa imbwa. Amai vakati kwete imbwa ina kwairi kuenda. Vakatanga kuvhara mugwagwa uye achiti imbwa yatenga handisiye pano. Pamba pakaberekwa vana vanoratidza kuti matwinzi. Vaviri vakataka kumira nemurume vachiti hakuna kwauri kuenda kana amai vedu vati imbwa ina kwairi kuenda. Chako. Zvikaratidza kuti zvakanga zvawandira kumatwinzi. Mukoma wevatwinzi yamaviri achibva auya akabata danda sokurehwa kwenyaya iyi achibva aruwa munhu uyo achibva adonda achibva afa nematambudziko. Paita nyaya yakadai ikaenda kumadzimambo vakasvika vakataurirana vachinzi vauraya vakatenda kubhadhara mushure mekunzi vabhadhare mombe dzavakabhadhara iwo. Vabhadhara mombe idzi dzainzi dzinofanira kuita idzo 21. Panga pakabhadharwa mari dzikasara dzimwe. Vabhadhara mombe idzi pasati papera mutongo uyu mambo vakanga vareva kuti mutemo wavo unotaura kuti iwo pamunhu panobhadhara mombe 7. Saka iko zvinokutara kuno kwata mhuri yeZimbabwe mudzimu pawakabuda paya uri mukati mekutaura mudzimu ipo wakabuda pamukadzi wemukoma wemufi anove muroora kana kuti mutorwa murudzi uyu. Yes. Vanhu vakati azviite. Asi Zimbabwe rikandikusivise zvinhu zvamakati azviite ndo zviri kutoitika zviri kuenjerera kumberi. Nyaya iyi yaifanirwa kakuenda kudare. Zvikanzi endai munotora kamuroora uyu aburirwa nemudzimu uyu. Right. Motokari yakanzi inofanira kutakura mudzimu uyu imotokari yevanhu vakapomberwa kuti ndo vakauraya. Mudzimu vanhu vakaungana mudzimu disappear. Vanhu vakazongora kuti pachisina munhu panzvimbo. Munhu angatobva panzvimbo iyi pamba pangari paipai aenda paakaurayirwa. Ukasvika wakati handiendi ikoko ndiani akandiendesa kwamambo. Kana ndinodiende kwamambo paya pandakagara handibvi pasina chabuda. Kusvikira kwanzi izvo ndiri kuda kusvika pa21 paya sokureva kwatakaita nokuti ndakaurayiwa nevanhu vatatu. So kwanzi ndodwa 7 munhu akauraya plus 3 dzamambo. Zvadaro vanhu kunzima kanzi hausi kubuda kuti utobuda pausi kubuda kusvikira vazobhadhara mombe 4 dzavakabudikidza nekubhadhara dziri mbudzi. Mbudzi idzi dzakabhadhirwa 5 vakazobhadhara mbudzi 5 pamombe 1 mbudzi 5 pamombe 1 mbudzi 5 pamombe 1 kusvika dzakwana. So pakazobhadhara mbudzi dziwanda kwenji kuti dzibuditse mamwe 4. Mbudzi idzi dzatikana dzichibuda muchiraka inobva yasvipirwa kana kupfurirwa mate kana kuti mvura yabuda mumuromo nemudzimu kuti zvikanzi right yari kodzero. Zvaita manje ndokuzoenda kwamambo. Vasvika kwamambo nyaya yakutaurwa zvikanzi ndakaurawa nevanhu vatatu. Asi pakaitika nyaya yakuenda kumapurisa yakanobudiswa ari munhu 1 akaurawa nokuti vaiziva kuti ivo kana kwaitaita vese nyaya inowanda vese vakabva vati akauraya ndeuyu. Pavanhu 3 akanobudiswa kumapurisa munhu 1. Munhu 1 akanotaurwa akanzi ndiye ari kupomerwa mhosva yokuraya munhu ndoupi. Panga pane matwinzi maviri nemukoma wematwinzi. Mukoma. Okay. Zvadaro mudzimu uchibva kuti mudare. No. Hamuna chamakaona zvamuri kutaura ndo zvamuri kutaura ivivi asi ndinoziva akandiuraya. Uyu neuyu akandiuraya. But ndisandapedza kudaro inzwai
andisati ndapedza ava 3 ava vanofanira kupedzisa mombe idzi uye zveregai ndikuzivisei ndichipedza pano ndiri kuenderera mberi nevanhu vatikatiuraya hamuvazivi nevese vakambosvika paitika noise akangoti guma chete akauraya ndikapedza apa ndakuenda ikoko. So mudzimu uri kuti uri kuda kubhadharwa mombe ngani? So 10 7 plus 3 dzikomambo 7 plus 3 dzikomambo 7 plus 3 dzikomambo. So izvezvi mukoma KB chinzwai wazotaura mudzimu zvikanzi inzwai wangu ndakaurawa nevana but akakonzesa kuti ndiurawa nevana ndaamai vacho ndiwo vakaramba kuti ndiende nembwa yangu yandakanga ndatenga. Saka mukadzi uyu ari kupinda kuti pangozi ndiye akakodzera ndife. Zvikadzi namambo mukadzi wachona vabereki vake varipi wanike vabereki ndo sabhuku uyoyo aifamba nevo vari kupomerwa ava vachienda kwamambo kuzama kugadzirisa nyaya asi kutoziva kuti mwana wake ari mumhosva iyi. Zvikanzi aripi zvikanzi uyu agera apa zvikanzi sabhuku mazvinzwa here matosvipa ipapo pamuri vari kwamambo. Zvikanzi ndangati singazive wenu zvikanzi mwana wenyu zvakare anofanira kupinda muchirongwa chokubhadhara. Saka izvezvi yazotaurwa kwamambo vakanzi izvo munofanira kuti mubhadhare zvinhu zvasara izvi mukoma KB vakabva vati izvo musi wa 31 October ndo patikuva tikabata zvinhu izvi kuti zviuye pano. Ndo pavane nyaya yekubosha kwamarangi yemurume wekuurawa ndio update yacho. Hey, muri kuti mimi musi wa 31 October ndo pavakawirirana kuti vachaunza kuzobhadhara. Zvinhu zvinofanirwa kubhadharwa zvakamira sei total iko zvino zvisofa vakambeki vakabhadhara 13 vakabhadhara 4 zva17 so kwasara 13 iro zvasara zvinotanga ndezvokwamambo ya pakaipa. Update yekupi? Mutare Zimbabwe manzwa kamamiriro akaita ka update 10 ndopafika nthawe pali manje chirongwa chano poshongora segment chiri kuenderera patsogoro vari kudzoka baba Isabel vachenyudza gedzo kubudikidza ka necha vakakubatira ikanasi. Pane chimwe chendadzidza panyaya yemukoma KB. Yes. Moto wembavha udziwe ndizvozvo vana vakuuya vasikapfeki maunifomu aya mese munombotakurwa zita rako rikangobuda chete unombotanga kuenda vaona kuvheta wozodzoka. Irimwe shoko rakabuda pa nderekuti wese akasvika ipapo akambondibata kana kuti akataura ndiri kumudzokera. Amene vanotoziva nepo kuti pakarohwa munhu iyeye musiyeyo ane zvaakabata chete ziso remumbi kwadzi riri kuona. Ende ndakazobvunza mashoko ekuti uyu ari kushandiswa uyu muroora uyu. Zvikanzi mhepo yakabva yati ndinozviziva kuti homwe yandakagara haizi yerudzi rwangu. Veukama ndiri kufamba navo homwe yandakagara kana ndapedza homwe yandiri kushandisa iyi ndo isina corruption haina zvakaipa rekuti iri pakati nepakati neutral iri paneutral. Kana ndapedza ndichagara nawo pasi basa rakabata ndowabhadhara. So baba Isabel pekutanga nyaya iyi haina kuenda kumapurisa. Yes. Mataura mimi kuti payakazoenda kumapurisa munhu akanzi akauraya mukoma wematwins 1. So nyaya iyi kumapurisa iri kunzi kudini? Iko zvino zvakatiziya aminoti iri papi asi mapurisa vakarekodha vanayo vakanyora pasi kuti kune zita remunhu ari kunzi akaita sei akaponda. Nokuti nyaya iyi yakutosvika kunge kekutanga kumapurisa. Ichokwadi pakutanga payakaitika haina kumboripo. Haina kuripoto. 0713-938-538 ngatifamba itese munoti kudiniko neiti 10 minutes past 10 nyudza igejo baba Isabel. Ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura. Pane nyaya ndoda kutaura senge chiziviso chiri mukati mekudzidzisa nekutaura zvakare. Pane nyaya yakaitika nezuro muguta reHarare kuGlenora A nzvimbo yechitobo kumapast 2 past 3 pane matakshop akapfuta nezuro mushure mekuputika kwemakazi. Hey! Makanga muna mai vakanga varimo mutakshop
vari mutakishop mai vane mwana mucheche ane zera rekuratidza kuyamwa karusara. Neimwe nzira mhuri yeZimbabwe zvinoita Mwari, pana mai vandakaona vachiti bhosho, mwana wandakabata uyu ndiye mwana waamai vemutakishop ndichizosvika panzvimbo ndakasvika wamoto uchipfuta mutakishop vanogona kubatsira vagari vemuglenora ndinovatenda vakazama nepavanogura mukoma KB kudzima kuti moto uende. Vanoshandisa mabhaketi emavhu, vanoshandisa mvura vachizama kuda kudzima moto, but makanga muine magasi akanga arimo. Wanzakataka kushinyira kuratidza kuti rakutopera iri, kukazojuka rimwe moto ukaramba uchienda kusvikira wakunhanira kune imwe takishop. But mai vemumu pavakatsva vakabuda vachimhanya vakuenda kumba kwavo. Handina kutozokwanisa kuvaona ivo. Nanhasi ndichiri kubvunza kuti vakadikwa vakaenda nekuti ndivo vakarohwa nemoto pakatanga nyaya iyi. But matakishop akasara achitsva, ende takishop iyi yakanga ine magasi aya yakapera yese kuti tototo. Hapana akakuva here pakaputika gasi. Ivo mai pachavo ndo vakatsva. Ndichisvika nekunzi mai vamhanya vakadaiso vachienda nekumba kwavo nokuti vaitotsvaga help kana kuti kuda chamhanyisa kuchipatara vachienda. Ini pachangu handina kusikwanisa kuvaona. Chandakazosvikira chete wanga watori moto, but paine maminitsi achinzi avo vari kumhanya vachienda uko avo ndiwo amai vacho avo. Saka chimwe chinhu chandinoda kuzama kutaura pa ndechekuti munyika ino yeZimbabwe nyaya yemagasi, vanhu vatsva nemagasi, vanhu vane upenyu hwakonzeswa nemagasi vakawanisa. Hatizivi kuti magasi anofanira kugara nekushandiswa munzvimbo yakaita sei, nokuti aya airatidza kuti ndeye basa, ndeye business. Mazitengi akareba kudarika inini matatu angari mutakishop Eish, ende ese akatuka. chii chakakonzera kuti magasi tanks aya adhuke? Ipapo ndipo pakunetsa kuti munhu wataifanira kubvunza kuti ataura nezvemagasi aya ndiye akanga ari mukati akatanga kupiswa nemoto uyu achibva aenda. Vese vakazosara apa vaitozama kunyaya yekudzima moto wacho yaifanira kutiudzwa mutakishop anga asisipo. Mwana uyu waamai vangu vari mutakishop akatorwa neumwe amai vepanex, akatorwa achinzi aite sei? No, zvese kungobatsirana mwana ekuti uyu akabata hake mwana uyu. Yes. Right, ndichibva pamukoma KB ndine nyaya yepadande March Central. Okay. Mkumbura kumukumbura kune nzvimbo ine family zvazi kuti vanhu vanogara sekuti family ana bhosho Kanyemba anenge ane musha wake but ari wokwa bhosho Makazhu Soneni Ezra vazukuru vane Shugeta but vese vari vefamily imwe chete. Kubva muna January kusvika musi weFriday last week pakaitika rufu rwemuroora angari munhu wechi9 kubva muna January. Zimbabwe mukatarisa mwedzi iri apa nenhamba yevanhu vakafa yakawandisa, but pane ongororo yakazoitika yekuti pese paitika rufu rwekufa kwemunhu pane munhu aitenga mota akatenga chigayo achisimudza takishop achikuita zvimwe zviye zvekuti vakomana rimboti basa ripi kora kuita kusumudza kudai so pamwe dai ari graduate yekuti pamwe akangonoerekana angodonhera pane zimukute zihombe. Vanhu vakazoti vari parufu rusiri rwekupedzisira rwemuroora uyu achimwa doro ipapo ndiye aitenga doro adhakwa achibva ashedzera kuti haiko ndazofa nemari ava zverufu ngazvimbobira nekuti ndazofa nekeshi zverufu haiko zvezverufu ngarimbomira because ndazofa nekeshi. Vanhu vachibva kuti ndikuti vanhu vakagara nekaquestion mark ende vanhu wati kudiwe zvikanzi kudhakwa kana manga vati kudii achibva ataura kuti izvo paitaura apa pakutoda rwemutorwa rwekupedzisera ndiye anofanira kuforoma basa kuti fambe musha akadhakwa. Pane mwanakomana ari mufamily angaine mukadzi wake angaine pamuviri pari pamuviri pekutanga zuva rekupona muroora uyu ndobva afa nemimba zvese mwana achibva afa nematambudziko. Apo paine shoko rekuti pakuchidiwa mutorwa anoforoma basa iri kuchibva kwafa muroora. Mukomana yakatoma ngandifambei muri dzomudzimai ende mubatsiri achibva shedzera akati
musatsvaga kana kuita sei zviri kuitika pakati penyu. Zviri kuitika pakati penyu izvi zviri kuitwa nemunhu weukama. Pamuri ipapa ndo pane munhu ari kuita zvinhu izvo. But regai ndikuzivisei, ndiani ane pamba pekuti pese panoitika rufu kumba kwake kunenge kune muenzi, asi muenzi wacho iwani asaisi hama yenyu. Vanhu vachibva vaziva, but kuti ndinhengi hazvitauriki. Zvikanzi right, ndokumbira kuti kana muchiti moda kutsika mutana ndikutsikisei iri family chete, kwaita nzvimbo yese. Asi utsai vakuru, vamakanda zvinobuda here? Zvikanzi aiwa, pamakaungana parufu ndo panotaurwa nyaya apa, wanzi mapararira hazvichaita. Murume aitaura nyaya iyi anova ndiye akabheka akadhakwa, achibva ati ndo vanhu vatoda nokuti tinopera ndizvozvo tinopera. Zvikanzi right, nobatsiri muchiri pano sezvizvi, pane munhu anogara achishanyirwa. Veukama mese hapana mboti anomhoresana naye. Chero mukasvika pamba pake munhu hatauri, anenge ariziyi, mukamukwazisa ari kuda kukupai saini kukubanidza maoko kana kugutsurira musoro, zvekuti vamwe munotofungidzwa dzimwe dzenguva munhu hatauri, but anoita sei? Anotaura. Munhu uyu, regai ndikuzivisei, sorry, haakwanisi kutaura mutauro munotaura, but hama yenyu izvi inougona. Ende munhu uyu haagasiwe munyika muno, anobva kunze. Hama yenyu iyi inombopota ichimboendawo ikoko, ndokubva yaenda kune munhu inokuti munhu in'anga. Okay. Ndokubva anoita urombwa hwaakapiwa, achida instant cash, mari inomuka ipapo ipapo. Zvikanzi handikwanisi kukupa ipapo, but ndinogona kukuwanisa zvakawanda nenguva shoma. Zvandakuita panapa ndezvekuti ndichakupa rangu simba, kana uchiti wakwana ndodzokera nesimba rangu. Ndichakupa chinhu changu, hachisi chako but ndechangu, ndokupa woita zvinhu zvako, woita zvinhu zvako. Kana wati wakwana wondipa ndodzokera. Right. Saka pese paitika rufu, murume uyu anenge aripo ndiye aikonota zvinhu zvake kuti zviite. Yeti murume wemukomba KB kwanza akakapiwa huku yekamusuu. Variko here vanoziva huku dzemusuuko? Munodziziva. Kahuku kaike kechibhebha kanenge kane musuu, kanenge kane dzimwe nyama dziri panze. Kahuku aka kanonzi kana pamba apa pemukadzi wepamba pane vana ava havatokazivi. Kahuku akanogara mumba. Kachigara mumba kudaro, ane bepa murume uyu raakanyora mazita efamily yese, kunyangwe vana vevana vane sene mune mutupo wefamily iyi ane mazita avo ese. Akanyorwa pabepa chena. Zvaakanyorwa pabepa chena, huku iri basa rayo nderekusarudza wekuti kana ati ndakuda chakati chinofanira kuvepo mushure mekufa kwemunhu. Right. Asi chaasikazive ndechekuti mufamily anofanira kufa ndiani kuti aite chinhu ichi. So kwanza anowaridza bepa iri mumba. Awaridza bepa iri mumba, anobva ati kumberi kwezita kunoiswa tsanga yechibage chichena. Kwaiswa tsanga yechibage, anotora kahuku kaya kotinirwa kubepa rakaiswa tsanga dzechibage kumberi. Tsanga ichi inosvika ichijonyorwa, kwanzi inojonyorwa chibage chimwe chete. Tsanga ichasvika ichikorwa nechibage cho patsanga iro, kana kumberi kwacho kwakanzi chimuti. Chimuti ndiye akutofa, akutoenda ndikufa kuita mono. So munhu achibva ati zvandoda kuita pano ndezvekuti zvandataura pana pamunhu anoshanyirwa nezvandataura zviri kuitika zvese muri kuzviziva pakati penyu, but imulosva kunongedza munhu kumuti unoroya kana kuti ndiwo akauraya. Tisina mumboo wemutemo wenyika wekuti munhu akabaya munhu nebanga akatema munhu nedemo uhuro uyu. Zvandakuita panapa ndezvekuti ndiri kuda misha mitatu yevakuru verudzi rwenyu yandichakunopindira, ndo ichabatsira nekubatanidza misha yevana nevazukuru vese. Vakatanga musha wekutanga musi wechituu. Musi wechituu paakasvika ndobva amwaya nyimo padhoo. Akasvika musha wekutanga akakamwaya nyimbo padhoo. Amwaya nyimbo dzepadhoo, huku dzakamhanya kusvika nyimo nechibage dzaibva panze dzepamba apa. Akati kwete, ndokubva asvika pamusha wechituu ndobva amwaya
nyimwe chibage kwakabuda huku yakabva mumba yemusuku ndo yakachibada ndobva abata huku iyo zvikanzi hapana kuti chaita ndo yandikuda huku iyi handisi kuiuraya but ndiri kuenda nayo kusvika ndasiya muridzi wayo zvikanzi andichatodzokere kwatabva ndakutoenda ndobva enda nehuku iyi nezuro mukoma KB zvatika chitatu chapera nezuro ndo pari kunzi pakasvika murume uyo anobva kuMozambique akasvika pamba pemurume uyu achirwara achiti unogona kundiurayisa ndipe huku yangu ndiende murume uyu achibva enda kuno mumwe hukama achiti kuno munhu ari kurwara mumba mangu but ari kuti ari kuda huku zvikanzi huku iyi ndeyake pakuita sei iwo yaigara mumba mako ende iwewo pakabatwa huku iyi wakaramba uchiti ndaisirwa huku iyi mumba mangu amugare huku kunyange mukabvunza mukadzi wangu angasingazive huku iyi saka huku yauritaura iwewe uyezve munhu auya kumba kwako ndiani zvikanzi varume ndinofirwa nemunhu nhasi zvakare murume uyu kwanza amuka zvakare achiti vakomana neniwo ndiri kunzwa kutsva huku iyi mukasaidzora ndinofa but hakuna taita action iko zvinozvo saka huku iri kupi huku yakaenda nomaseri akati handike sei handisi kuiuraya ndiri kuda muridzi wehuku asi achauya auye saka pamba iko zvinozvo murume wekuMozambique nemurume wepamba apa vese vari kurwara but kwanzi vehukama vari kuti dai tambomira takadaro ende pane mashoko ekunzi panga pachitonzi pari kudiwa zvakare vamwe vatatu sokuti huku ikana yenzi kanzi ngaitaure ngaidye chibage chitatu pamwe yamwe chete kunobva kwafa vanhu vatatu hezi kubva January kusvika izvozvi Friday yapera iyi 9 vanhu vakafa kusanganisira nemutorwa 1 muroora so vehukama vari kuti vari kutonetsana kwanzi vamwe vachiti itai kuti huku iuye tigare pasi nevanhu ava vamwe vari kutoshidzira kuti regai huku yakadaro kana vachifa ngavafi saka mubatsiri uyu hako aiwa haasi ikoko akangodaniwa kuzoita basa ndobva aenda nehuku huku anayo asi anogona kudzoka huku akaitakura akaenda nayo yes so tamirira kunzwa kuti ivo vacharonga zvipi nokuti iye akati imimi ndincho andidana nokuti zvichatika muchazvoona kusvikira muridzi wenhingi aita sei wehuku auya but mukoma KB chiro newo uchida pfuma 9 vanhu pamwedzi mishomo yakadai kusvika pakuhumana wega wamadoro uri parufu uchiti ndazofa nemarimira rufu rumboita sei rumbomira but panoda kusasakanika mutorwa kachazoforoma uchimenzi vanhu ava vari kutoshandiswa vakafa kudaro kwakutodiwa foromani ya pakaipa so izvozvi mubatsiri anobva kunyika yeMozambique pamwe chete nemuridzi akapiwa mushonga uyu vese vari kurwara vari kupi vari kumukumbura ikoko rega timbotengesa tiri kudzoka manje tichitora kanhare dzenyu ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mwandiri mukati mekufamba kutsodzura tiri kuitika matima nawo senyika ino tinenge takabata chimuti muri yeZimbabwe tiri mukati mekufamba nacho ndati udzanai kuti ndepfenyiro iya iri kufamba iri kutenda haisi kutombemira chikonzero yakapikira kufamba ichitsudzura zviri kuitika matima nawo senyika ino paka mapindira papi ndapindira muri yeZimbabwe nzvimbo inoshevedzerwa kuti marondera nenguo sabhunyika nyaya yandiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe vakawanda vari mukati menzvimbo yatinoshevedzera kuti iyo chihota kwanenguo uku tinogona kubatsirana pamwe chete nekufambidzana nenyaya izvi kune musha unogara amai nemwanasikana wake muzukuru mumvana wavo amai nemwanasikana wavo mumvana wavo atoriwo nevana vake vane mhuri dzake rimwe zuva vakati vari pamba mwana wemwanasikana akashanyirwawo nevana vake pamba zuva rasvika mhuri iyi iriti4 hakioro wiripindi4 10 yoroshi zvadaro mukoma KB zvakabva zvatanga pambapa hapana kurarika pambapa hapana baba vakafa baba vakashayika dzokorai baba Isabel chii chiri kuitika kwachihota pane musha unorarama amai nemwanasikana wavo mwanasikana uyu ane mwana wakewo ane vana vakewo pane musi wakashanya
vana vemwanasikana waamai vepamba apa pamba achizoona amai vake namgogo. Okay. Asvika pamba apa zuva iroro hapana kurarika pamba, vanhu vairohwa nezvavasingaoni, mambama kusanganisira nemidziyo yemumba, mapoto, makapu nemigoti zvaivarova vari pamba, hapana kurarika. Pekupedzisira mbuya vepamba pa vakatodirwa zvinhu zvinenge maheu avasina kubika pamba pavo. Akabva kupi kumaheu? Asi kuzikanwa maheu akabva kupi. Ndokubva vatiza, pavakatiza vakaenda kumba kumwanakomana akaroora tori nomukadzi wake. Ndokunosvika ndokubva vanorara, varara kumba uku. Hei, mangwana mukoma KB ndobva chabvondoka ikoko. Shamu dzichikiya vanhu, mapoto achirova vanhu, vanhu vachipapaidzwa ipapo. Vato vakomana zvotanga sei panapa? Hapana kuita nguva tuku imba kitchen ndokutangira pachiruvi kutsva yakutsva pamba ipapo yachaimba. Komana zvaita seika chiboiska chimbo chemasenge tuku moto wechiboiska hauna kubuda uchipisa imba, maingobuda huchi zviri mukati ndozvetsva. Zvinhu zvakabuditswa mudzimba paonekwa kuti moto wakuita zvaitsva zviri panze zviri zvega. Ndokudzokera kumba, vadzokera kumba kwaamai kwakatangira kwavakatanga kutiza vachirohwa kwekwa, ndobva kwachadura, ndokubva kwachakitchen. Izvezvi vari kurara panze. Umwe mwanakomana akatumwa nevamwe vehukama kuti zvandiri kunzwa kumba uko kuri kuitika zvakati, enda unoona kuti kwakamira sei. Achingosvika pamba ndiye rikiti bvu, dombo richimutema rasikaone kwabva, ndokutiza. Sabhuku nyika kwane nguo zvava nenguva yakakura sezvichii. Mande yapera iyi, mande yetadeseyekusiene zuro iyi ndeyekukwanisa wiki zvichiitika. Muri kuti vanhu vakatanga kurohwa, vakatanga kutemwa. Yes. Pakashanya vana. Vana kandi mwana wemwana anogara pamba apa, muzukuru. Vana vakashanya vakawanda sei? Hano munhu akangoya nevana vake vaviri. Vana vake vaviri? Mudzimai achibva kupi? Achibvawo kwaanogara. Kwaanogara anogara nani? Atori nemhuri yakewo. Akaroorwa. Ane murume wake. Nevana vake. Achibva abva kumba kwake svika nzeregai ndinoona amai. Achisvika pamba apa amai vake vanogara naamai vavo. Usiku hapana kurarwa. Ndochabvondoka. Vanhu vakatanga kurohwa. Mapoto, maplates, mudziyo iri mumba ndo yaikiya vanhu. Mugoti uchirohwa vanhu. Maspoon zvichirohwa vanhu. Neshamu dzavasingaoni dziri kubva kupi. Okay. Zvakatanga nguva usiku uhu. Usiku kwanzi koma 11. Vanhu vangu vakararira. Vakangotanga kugogodzwa vachikiwa. Vanga vakarara manga mune midziyo here kana kuti? Manga vakarara mune midziyo. Kwanga kwaya munhu akati wandei. Vamwe vangari mukitchen, vamwe vangari mabedroom avo. Ko mumabedroom airi imomo airohwa nemudziyo uri imomo. Vanga vari mubedroom vairohwa nemidziyo yanga iri mubedroom. Angari maangari airohwa nemudziyo uri imomo. Okay. Vanga vari mukitchen. Vanga vari mukitchen ndoma mune makapu nemapoto nemigoti yoigogodza vanhu. Pungwa zvichiitika. Nguva kusvika vanhu vatiza vakatireka tiende kumba kwemwana akaroora nemukadzi wakewo. Mwana mukomana nemhuri yakewo. Vachisvika ikoko ndokurara. Usiku shamu dzatanga zvakare dzakutorova vanhu vatizira ikoko nevepamba ipapo. Muroora akati aiwazve ndima ene zvinhu izvi. Ibvai pano. Dzokerai mangwana kuseni imba tuku kitchen yatsva. Vaenzi vaya mwanasikana nemhuri yake vari kupi? Vakadzokera kumba kwavo. Kwavakaenda ikoko hapana zviri kuitika. Asi pamba pemwanakomana pavakatizira ndo pakatsva dzimba nemidziyo. Ende amai pavadzokera kumba kwavo matombo zvakare atanga. Kune matombo ere kuti vachiri kutemwa nemidziyo. Vari kurara panze. Iko zvinozvi havasi kutemwa but vari kurara panze.
asi dzimba dzichiripo dzakatsva pakatsva dura nekitchen. Dura nekitchen zvakatsva kumwana komana here kana kuti kumba kwaamai kumba kwaamai? kumba kwamwanasikana kumwana komana kwakatsva kitchen neimwe boiska yake yacho inova ndiyo isina kupfuta moto kunze but yaingopfungaira zvinhu zvaichira mukati. ya saka amai ava nemwana wavo havana pekugara. Musha uripo, stand iripo, asi kuti vapinde vari kutya kuti maybe mapoto nemugoto zvinotanga futi. Dzimba dzasara ipo zvisina kutsva ingani? Kitchen nedura zvakatsva i1 bedroom. Kunga vapindika bedroom ndo mune hondo, kungopinda ndo panotanga hondo. Vakambomupinda here pavakadzoka kubva kumwana komana papapati kana muchimboziva kuti mushonga ndakambodya uyo kwauraya munhu munoudya here? Ngavadongorere izvozvi. Vaite sei? Ngavadongorere izvozvi. Vambofamba here kuti vanzi kuti chii chiri kukonzera izvozvo? Izvezvi mukoma KB munhu nemunhu paari achiri akamerera hapana ari kuziva zvekuita. Kana kuri kufamba pamwe vachazotanga, kana kuti vakafamba harisati aziviswa kuti vakafamba. Ndataura zvakare neukama nemumwe anoti zviti ndiamai, anozviti ndiamai kuna amai vane pamba apa, anove ndiye ane mwana akazotemwa nedombo ipapo, ari kuti isi tinobvunza wedu vari kuti havana chavanoziva pane zviri kuitika zvinhu izvi. Chavari kuziva ndechekuti hama dzavo dziri kutemwa nekurohwa. Asi kana vari panze vasiri mumba bedroom muya musina kutsva havasi kuti aiko zvinozvi harisati tanze zvinhu pavakarohwa nepaipai yakangori hikirikirikirikirikirikiri ipapo patimbo zvinozvi pariziye chatisingazivi ndechekuti vakapinda mune imwe imba umu hapana chinotanga zvakare. Kunga vambopinda katizive kuti dambudziko richiri kuenderera mberi here? Kanyemba Bosho KB Washington Marimera hakuna munhu asingatyiri nyama yake. Mugoti basa ravo nderekubika, poto ndeyekubikirwa kurohwa vanhu. Babesabeu pavakatemo hapana akakura 100, hapana akafa, vasi vairwadziwa. Ngavambopinda timboona kuti dambudziko richiri kuenderera mberi here? Kana tichitsvaga vabatsi tichiziva kuti dambudziko richiri kuenderera mberi. Kubva zvavakabva kuumba kwemwana komana uko kwakatsvadzimwe dzimba havasati vapinda mumba handiti. Ngavambopinda kamumba tondoti dambudziko richiripo here totsvaga vabatsire. Ndofunga vari kuzvinzwira. Ndofunga vari kuudzwa. 20 minutes past 10 ndio pafika nthawe pari manje pa ZBC National FM WhatsApp channel. Midziyo kana kuti dzimba dzakatsva kwachihota uko kuti vanhu vaone dambudziko riri kusangana kane mhuri iyi. So ndiani aunza nyaya iyi uye vanoda kubatsirwa sei? Veukama vari kushevedzera kuti hatisi kuziva kuti zvichaguma papi nekuti mbuya vabatori munhu mukuru vane vana vane chimba. Veukama vari kushevedzera kuti iko zvinozvi tobatsirana navo sei, nokuti munhu anenge akutya ndikavatora navo kumba kwangu chero une chido but uri kusvika kuti kumba kwangu kunogona sei kunogona kuita vese vachaguma vese vapinda mudambudziko asi ratengera panzvimbo 1. Saka vari kuti kune vanogona kubatsira vangatibatsirawo nenzira ipi zvisati zvakuenderera mberi, nekuti iko zvinhu zvitiri pa2 izvo zvine nyaya yekuti pavakatizira kumba kwavakatizira kwakanotsva ndiani mumwe zvakare achada kuti vave kumba kwavo, ko mukavaregera zvakare vanorarama sei ivo vachiti ndine mhuri. Baba vepamba apa vari kupi? Vakashayika vane nguva vatofa nematambudziko. Pana mai amai vachibvunzwa kuti hapana here chamunoziva nekutsva kana kuti nekutemwa kuti vanhu vari kuti kudini? Kwete hapana chandoziva, hapana chandotoziva, ndiri kutoshaya kuti chii chiri kuitika. +263 nyika ino yakaoma shuwa. Ndinonzi Martin Nyakotyo paStepford pamandebvu apo takachibata chemuti papaisabyo nyudza igedo pfapfaidzai tozotora kanhare kamwe chete. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiro mungadiva kufamba mungadiva kupfapfaidza nekutsodzura dziri kuitika matima nawose enyika ino. Muri yeZimbabwe ndakachibata chimote paka ndapindira muri yeZimbabwe mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Harare. Ndapinda muHarare ndinobva ndapindira zvakare mukati menzvimbo yandinoti iyo Ruwa. Muruwa imomo ndinobva ndasvikira panzvimbo kunonzi iko kuTimire. Ndinoda kunyatsobata kuti ndisvike pamuri ipapo. Harare, Ruwa, Timire. Zimbabwe nevagari vanokati menzvimbo iyi ngatifambidzanei nokuti inhepfenyuro yevanhu. Kutimire kuri kugadzirwa mugwagwa mukoma KB. Kune
marodhi kugadzirwa iko. Alright, kuchigadzirwa mugwagwa. Vakomana vemagiredha, vakomana vanotsika mavhu nekuchera ari kumaunganidza kuzosvika pakubuda chinhu chinonzi road. Vanooperator ma-earth moving machines. Eka kuno zviya zvinosimuka zvichigonya zvichimodzoka pasi, zvimwe zvinofamba chidasike masongororo. Vachinogadzira kudaro ndokuti paka pakanopindira ndokubva wafukunyura mabhonzo ari kunzi nevamwe vanoziva. Maonero edu hakuna mhuka ine bhonzo iri ndire munhu. Adaro mabhonzo aya vari kugadzira mugwagwa uyu ndokubva vaende pane mabhonzo apa vakunyenyeredza ndokubva vaisa tambo dzedza senge mareflect yekuti vanhu muone kuti pakakomberedzwa apa musapatsika kana kupafambira. Andinozwa kanzuro kunyange ikavhura makomba mukati menzvimbo inosiya yatenderedza netambo dzinoratidza kuti kana munhu uchiuya uone kuti apa panoratidza pane chinhu chiripo. Ndobva vadaro. So vanhu vari kuuya vachidongorera vachiona vachibva vachienda, vakuru nevadiki. Ivo pachavo vane 2 weeks pakangodaro hapasi kugadzirwa koma nemakombani achitenderera. Saka vanhu vari kuti iwo kufenza kwavakaita uku, pakaita dombo guru riri kuputswa, pakaita zimuti zihombe riri kupaswa, nekuti ichi namwari chokugadzira rodi. Asi pakaonekwa zvinhu izvi pakabva pasiyiwa ndobva pafenzwa kuratidza kuti vane question mark nezvakaonekwa izvi. But kosa paine 2 weeks zvakakomberedzwa zvakadaro, ikuzo zvikoro zvavhurwa, mugwagwa unodarikira vachifamba, vana vadarika vachibarika vachifamba, ko hapadiwi kuti bachiva zvimwe ko kana chiri chokwadi chekuti mabhonzo aya anogona kunge ari munhu, denga rinobva rashama. Ndakakwanisa kutsvaga vamwe nevamwe vanoshanda mukati menzvimbo iyi vachigadzira mugwagwa. Mashoko avo ndeyekuti aiwa isitai kubasa nesu zvatiziva izvi. Mototsvaga maofisi mahombe chatakatumwa nezvatikaita. Patakataura kuti taona izvi takangodzifenza ipapo ndobva vangoisa watambo nemareflectors ekuratidza kuti hapasi kugadzirwa. But mukaenda paWhatsApp channel yeNational FM Zimbabwe senhepfenyuro yenyu, endai munoona mabhonzo ari ipapo. Ichokwadi here kuti mabhonzo ayo kana makamatarisa, kana iri mhuka imhuka ipi? Ichokwadi here kuti ndevanhu? Ko vari kugadzira rodi pavakazofenza vakafenza vachiti chii chavari kuvhara apa? Baba Isabel, kazhinji kacho kana pakawanikwa zvinhu zvakadaro, mapurisa anofanira kuziviswa. Mapurisa vobata madepartments vanouya kuzotora kamapfupa aya voenda kunomatesa voona kuti mapfupa ei, nokuti izvozvi kufungidzira chokwadi. Vakazivisa here mapurisa vakazivisa here mamwe madepartments anofanira kakuya kuzotora mapfupa aya kuitira kuti paitwe mainvestigations. Vari kuchema nokuunza nyaya vagari vemunzvimbo. Ende question make avo ndeyekuti kunyange pakaita gomo pachigadzirwa rodi, gomo riri kupaswa. Asi pakaonekwa zvinhu izvi ivo vari kugadzira vakabva vafedza nzvimbo iyi havachagadziri ipapo, ivo pari kungosiyiwa kureva kuti naivo vane question mark yekuti chii ichi. So vanhu vaizofanira kuti vachienda kunoripota kumapurisa ndivo vari kugadzira kuti apa takubvumira kugadzira apa nokuti zvatakaona apa tine question mark anazvo. Kambani iri kugadzira nzira iyi yakatumwa nehurumende handiti? Ichokwadi. Saka vadii kuenda kunoudza hurumende kuti pamakatituma paya kuti tigadzire takafokonora kuti takaona pane mapfupa aripo, hatisi kuziva kuti chii. Hurumende yotuma vanoita neizvozvo kuitira kuti vaite mainvestigations, poitwa matest poonekwa kuti mapfupa aya ndei. Ichokwadi mukoma KB. So kuonekwa kuti zvinhu zvinofambisa nenzira yazvo dzenguva mataura kuti vanhu vanga vachishandisa maexcavator aya ma-earth moving machines vakataura kuvakuru vavo kuti pane zvataona zvikanzi pafenzei. Ichokwadi. Saka shoko raisafanira kumira ipapo, ropa raizofanira kusimudzwa richiendeswa kune vakavatumawo kuti pamakatituma kunogadzira paipa tine zvatakasangana nazvo. Dzimwe dzenguva vakazviita pamwe vanhu ndo vakumhanya, but vanhu vakuchemawo kuti nguva yacho pachivanhu chedu kana kuri kuzoti zvazooneka kuti mabhonzo zvichokwadi ndiye munhu, nzvimbo inenge yatokanganisika, denga rinenge chinzira svibiswa. Manyai pa National FM WhatsApp channel
munoona zviri kutaurwa nababa Isabel motiudza kuti munofunga kuti chii chiri kuitika ipapo. Handitika kune vese vasati vajoina ingotumira word rokuti link LINK paWhatsApp panumber dzinoti 0713938538 0713938538. Isabel vataura kuti mwana uyo paakasvika pane ndo pakatanga dambudziko iri. Saka ndo panofanira kutangira nyaya yese ipapo kuti sei paakasvika atizoona amai nagogo pakatanga kakurohwa vanhu nezvinhu. Iye achidzokera amai vachienda kunext, iye achidzokera kumakwega kuna kuitika chino. Amai ko vakaenda ikoko ndo zvaenderera kumberi. Right. Ndobva vadzorwa pamba vakurara pasi. Ipapo ndo pakaipa. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Mabhonzo ayo ndemunhu kepi nabhosho. Ndinonzi tinotenda Manyau wa Alice pachitungwiza. Amaona. Toda kuti paitwe matests. Varipo vakamirira basa iro. Ichokwadi. Kana waona chino chaunengo singanzwisisi. Tamanga manya pa police station ipedwe newe. Ndo panotangira zvese. Yes, unoripota. Chokwadi vanganzi fenza ipapo musiya pakadaro kuti zvidini. Kusvika rini? Kana zviri zvinhu zvinoda agitation. Ende mukoma KB vakomana vanogadzira roti havacheri pasi zvinoshamisa kuenda pasi sterekeka. Kureva kuti kana munhu uyu munhu akatoponda katongofutsirwawo zvakadaro because guva chairo haringasvikirwa neexcavator. Ipapo pane makuva here? Hapana makuva. Okay. Pamwe pakuda vakuru vanoziva kuti kudhara vakamira sei. But excavator ikasvika here panosvika munhu. Asi nyangwe zvazvo tichiti kudhara ikanzuruka ihurumende ka ichokwadi inoziva kuti pakati panogara Bhozhongora pakati panogara Kanyemba ichokwadi kana panga pane zvanga zviripo paifanira patanga pagadziriswa pozoiswa road. Vanenge vachizviziva vanototaura kakuti hama dzevanhu vakavigwa apa uyai tiite chivanhu chinofanira kuitwa chobva chaitwa tobvisa makuva aripo toendesa kwakati kuitira kuti paiswe dzimba kana kuti paiswe road. Dzakawanda nzvimbo dzakaitwa izvi ndizvozvo ichokwadi. Saka kana pane iguva siri kuzikamwa sei pakazonzi paiswe road. Vakuru ngavaziviswe kana pane zvinofanira kuitwa zvoitwa. Hello National FM. Yes, Bosho. Yes, vakoma vangu muri sai. Aiwa ndiraidi kuri wara. Boss wedu ndutaura nani ari kupi hapa? Ndichaona makuwerere. Kwa Bulawayo. Taura tinzwe. Ya. Usikanani kakasvika akatakura tinhu pake. Kuti vana mazana akatrustike nesi. Sure. Akazvizira chiri tuntu wake ndvaenda. Ndiyo vandunya kushora too much panyaya iyi. Kuti pangazawo vanhu vanga vagara zvakanaka. Saka iye wai pakauye iyi mazvasara zvichiitika kuti mupoko wake akasiya kurai anguya kuzokonzeresa zvake nekudzokera saka ndaanzire dzidzo vabereki vake haaya sadaro. Saka pangaitwe sei? Angavamunyengetedza ataure naye zvakatonaka-naka anogona kuda pachino taura zvekuitika pazvinhu zvake because ndiye ane nyaya yese. Kana aramba kutaura vatongotsvaga mubatsiri vomuitira pekutuzenda manje zvodzoserwa manje. Zvadzoserwa ikaona asiri achadzoserwa zvinhu zvacho zvisatenda kwari tozoti anga akachena akaasi kuneka kumushora ndizvozvo. Aiwa ko Bhozho bishop vazoita sei? Bishop takamira ndine mistiko yamadhamu ivo pauchava chataura neni but ndine mistiko yandiona ndiri pabasa yamadhamu vavo. Wozotichekera kuti bishop asi ndine vakawanda vari kuzama kuti bishop ada kuvabatsira. Kana bishop achitenda kubatsira tivabatsire uye zve ndinotenda mhuri yeZimbabwe nevanhu vakawanda vari kufona vachiti vari kuda nhamba dzababa vekugokwe avo mwana ari kuita simba rakawanda achimuka akaitirwa achimbozi vazame kubatsira. Ende nanhasi kana kuti vamwe vachiri kuda manhamba vanouya tichivapana manhamba kuti vakwanise kunobatsirana nawo ikoko vachizotiudza achapupura ndivo vari kurwarirwa kuti zvinhu zvavo zvapapi rekugokwe kwaMambo Chireya. Aiwa zvakanaka nazvakadaro Bhozho angavabatsira bishop wacho zvakanaka vashandire Mwari vaenderere mberi nebasa raMwari. Zvichabude? Vanofanira kutoshinga vakareurira vanenge vachena hakuna munhu akachena Bhozho kunzongo iwe. Aiwa ndizvozvo. Vangoitawo munyama. Hello pa National FM. Moroi. Makandiniko. Anosakwa tangwezi. Muriko. Iriko zvangu kuseri kwemasaga.
kokuti jeje kwakanaka here pakanaka kepsi chaiyo chandiuraya mukanzwa kuti ndafa ikepsi chai ndakakuudzai mainosa siyanai nayo kepsi handisiyane nayo mirai munozatisa kuti vakomana mabhachi zvondo rino vachaudza vamwe munoda kuita sei nda kuipapaidza here ndauzi kana muchida tibrejerani munoziva here timu yamuri kutaura nezvayo ndoiziva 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 its okay mainosa muri kutamba rini satidhe reka kuti sande asatadha aiwa akasatadhe anosvika anosvika vedu nangorwadziwa nechimwana akauya nemoto wake kuzoparadza musha kwachiota ngaadzokere kwaakabva nazvo zvinhu zvake hande kwababa ake kwaakarerwa atore zvinhu zvake adzokere bheki ona imbuya vaakutambura manje muri kufunga kuti mwana here akauya nazvo aiwa ndiye kozi vanhu avaigara zvakanaka akaiye asati auya paakauya handimukona kuti vanhu vaakutsva saka iye ngaadzokere kundozotiwo ngoziyo pamberi nengozi munhu angourayiwe vese vataburana zvavo munhu angopfeka mungouraya munhu ngehuku muchanja angouraya pamberi nazvo ngazirambe zvichiitika taurai zvenyu aiwa hatisi kumira kwozoti ave mabhonzo avava handivari kuzati kuna mwanhu akafa vachiri pasi ana sekuru vedu apa saka vaona mabhonzo vakunyarara vati mvuresa naye mani nai ko vadii kutaura kuvakuru vavo votaura kwavatuma ivavo ngaende kugara pasi gavhumendi vagare pasi nehurumende vagare pasi nevese vaudze kuti takaona mabhonzo aongororo ndeyei ndizvozvo isu zvekukanganisirwa nyika yedu hatimbondekani hello paNational FM Halo kanyamba bonzo. makadiniko Simba kana ini makasimba wao. aiwa kuno takasimba tiri kutaura nani ari kupi Ndinozi shingeganya upo ndiri kuona ndiri pati shawa. tinotenda baba tibatsirei tinzwe Ndoda kutanga kutaura update yemudzimu. Paiti mudzimu kumba kusina kutouraiwa munhu. Vanhu ivavo vakanyonyinyepa nekuti chonja choti kana munhu aurayiwa uri mudzimu unogona kutobudira kana next door otove kune next door ndio vanozofamba vachiuya pamba peidzi hama dzine munhu akaurayiwa ndoda kubvana pamunhu vafanira kuti ini ndiri kufamba ndongonzwa voice richitaura kana kuti wandiona enda kune hama dzangu pakati owaudza kuti ndiri pano ndokutungamirira inini munhu wende ndingaziva kuti akafa gore ripi akaitwa zvekuitwa sei handinozviona ndizvo zvinoendana nenyaya mudzimu unogona kutobata kana mwana ari kuchikoro chaipo saka vanhu vanofanira kuteedzera zvinenge zvabuda kana zvinenge zvichitaurwa pamunhu iyeye chikuru kuteedzera zvataurwa nemuti vatomboseka kuna kanyemba kana kuna bozhongora iyo kwakaurayiwa ndekwana makadzi hazvine chikuru kuti hello kupikisa hazvipempereki ndobva taenda kune iyo vanhu vari kurohwa nemapoto netichiya pachihota uko right ndabvunza bozhongora kuti mwana uyu paakashanya zvaiti zvakanga zvisingaitike zvanga zvisingaitike ende paakazodzokerawo futi kwake hazvina kuitika hello amai vake nje akauya neti izvozvo nekuti paakadzokera sei zvanga zvisingaitike
kwaakadzokera ndo pasina kuitika asi kwaakasiya zvakangosara zvichiitika kwakasiya zvakasara zvichiitika asi iye paakadzokera kwake kwaakadzokera hakuna chakanoitika right saka zvireva kuti iye mwana akauya kuzoona mai wake ndiye akauya nezvaakauya nazvo iye saka pakuda vanobvunza denga zvakanaka timaprofita tobi pamazuva ano kwakuti profita namba dzechitupa ayo denga chaizvo kuti chii chiri kukonzeresa kwete kuti vanhu kana vaitotsvaga vabatsirika ngavatsvage maprofita chaivo kwete tumaprofita twedu aiwa nekuti maprofita twedu amazanwa chikuru toda mari kwete kuti vatobatsire vapa mari anoenda kunokanda chinhu chake machikandomo iye otorera nendimi akananga ikoko kosvika otora kuti ichi ndicho chiri kukonzeresa kuti chite kana patodye izvozvo saka kana vachitsvaga vabatsiri ngavatsvage vabatsiri chaivo vanogona basa vanogona basa kwete twamazuva ano sorry mukoma wangu tinotenda maita basa kana muchikwanisa kakufona mufona zvekare asi yes kubva January kusvika izvozvi kusanganisira kamurora ichokwadi mhuri yezimbabwe namba dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 0781 150 770 vanenge vachida kukubatai munobatika sei mhama yangu yekufona mhuri yezimbabwe pazuva ranhasi ndibatei panhamba inoti 0782 029 270 0782 029 270 0782 029 270 ndinovimba ndidzo namba 0782 029 270 ndapota musabhipa sa agogo every day is a Friday po rikiti bvu kanyamba bhonzo bhoshongora Natasha Ziko maita basa Zimbabwe tosangana kamangwana muva nekuteerera kwakanaka tichakusiyai kana Esnat Matsilele yes mamane ndiye anenge achicheza naye imwe nomba yemuonekedzano momento ya brillianto lekezani kati chemere KSG zvikanzi usatye imba ube tsika mwana tsika pa National FM